Sisi Ketty Masomera vazvita zvakare vakatora picture vakashama vakati you are invited ku live manheru yavachange vachitamba vachita lingerie party. Zvakazoitika sekudaro vachitamba muviri wavo uri panze. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Vanga vaina Dibora neumwe wavanga vainaye asi manje tete Mildred vabva vanyora ivo vakati aiwa ka ketina chirega kudaro zvauri munhu mukuru. Vaitawo live yavo vachitaura kuti semunhukadziwo ane vana ko unozoitireko zvinhu zvakadaro. Iye ketina varesponda akati aiwa ka imi munosade kuzviidza zimbuya nyika yese, munoda kukontrola munhu wese, munokontrola madam boss, munokontrola meli, muri bhuli rakaoma. Imimi itai zvekupeji renyu muzive zvekupa vanhu advice. Musiyane nesu vana vadiki nekuti mukatamba neni ndine ngozi kwaMasomera munozara madhaka muri chembere hamusisiri mwana mudiki. Tete Mildred vapromiswa live musikana ati iye ari kuda zvokutukana navo nekuti ndo vamutanga papeji rake anoita zvaanoda kuti awane masters ivo ngavazive zvavo.